Bueno. Sacanaka. Bueno. Baridani babanya. Pakati pa mushapano na yabasukuru sekunda. Anango alewati ngoma ikalilitsa na kuparuka eni. Vamwe vanuti chingoma kwanzwa ngoma yoririsa inenge yapedyo nekubvaruka ndizvo kavazukuru. Zviringana naife pomwe vantu vampepo. Zvakafanana nesuwo zvekare vekumhepo. Mhepo ifika pamunhu. Mhepo inosvika pamunhu. Pankomwe ndipanayi. Chinoreva kuti mudzimu unogara pahomwe pasvikiro, handiti ndizvo ka? Ine painosvikira patinoti homwe. Zviringana napadziko, dziko na dziko rina zvaro. Zvakafananawo zvekare nenyika imwe neimwe ine zvayo, ine mirawo yayo. Tikangana kare tikacheuka shure vakaita pari yavanhu. Tikacheuka kumashure Chigaro. Mvuto na mvuto ine zvacho. hanzi nzvimbo imwe neimwe ine zvayo. Kare mvuto ino yadzimbara mawe. Nyika ino yeZimbabwe yaichemerewa dzimba ramawe. yainzi zimba remabwe. Zvaireva chani? Zvairevei naye vazukuru? Ndikayangana kuna dzinango mvuto dzinoyera. Ndakacherechedza kuti dzimwe nzvimbo dzinoyera. Unzwandi ukafika apa payera unjewa. Dzekuti nzvimbo idzodzo kana ukadzisvika unonzi ukasvika nzvimbo iyoyo zvisina kufanira unodyiwa, unotsakatiwa. Asi vantu takusiya chinyakare chedu. Zvichireva kuti nzvimbo idzodzo dzinenge dzine chivanhu, asi iko zvino isu vanhu takuchisiya chinyakare chedu. Mvuto dzinango dzaitemera kuti iyi mvuto ndiyadini. Nzvimbo dzekare dzimwe dzaitonzi iyi nzvimbo iyi inzvimbo yedendemaro. Unoona vantu vanango vakutema kuita madimu. Asi nzvimbo dzemadendemaro idzo zinoona vamwe vanhu vakudzitema kuvhura minda. Vakurasa chivanhu chedu. Kureva kuti chivanhu chedu chinenge chakurasika ipapo. Kana iko ikafika fazi kana tembo zakupira, musapira muri pamwe, mudaima pamene. Ko kana nzvimbo dzechikaranga chakadaro chamunopota muchiteketera zviteketo zvinoteketwa dzakange dzaparadzwa, nguva yekuti muzoita chikaranga chekuteketa kana kusuma kune vari kumhepo venyika,
dzakwana nguva dzacho munozoteketera pa mutenure here pasina kana kushongedzwa? Padaidziwa kare panopangidzwa dendemaro panenge padakosa pana mitengo pana chani chani zvidaima pamene. Chataiziva kare ndechekuti nzvimbo dzinoitwa madendemaro dzinoitwa chivanhu nzvimbo dzinenge dzakapfirira nemiti mizhinji kwazvo. Zvinongayangana nyika yakupinda kumawere, dzimina vana vakurara naamai akwasa iko zvinotakatarusa nyika yazara nezvimina zviri kuitika izvi zvaakuparadza chivanhu. Tikayangana apa lero fazi itafika mwezi wa mbuzi. Tikatarisa iko zvino nguva yatava inoita mumwedzi wambudzi. Anango anoyeba kuti mwezi wa mbuzi yo mukananga mafika mu November umu. Vamwe vanokanganwa kuti mwedzi wembudzi kana tichinge tausvika kapana kuga pasere kangani mwezi wa mbuzi umfikika uri pakati pa Oktoba. Mwedzi wambudzi tinoutanga tichiri pakati pa Oktoba. Kugara kwa mwezi kungogara kunongoita mwedzi uchitanga kugara, mwedzi wa November uchitanga kugara tiri muna Oktoba, chikaranga chinenge chatotanga kutoyera. ife mazitateguru Isu ana tateguru taita kupeta nguo tinenge takuchipeta machira. mwezi wa mbuzi Mwedzi wambudzi wakare uyo kurorewa rini kuchosa kubiri kwa kupeta karora. hakuitwe chivanhu kana kurora, vanoita zvemaroro vaya haurorwe mwedzi uyo wambudzi. Anango unoona achirorana. Asi unoona vamwe vanhu vachityora murawo wechivanhu vachirorana mumwedzi wambudzi. Unoona anango akomba makuva. Munokwanisa kana kuona vamwe vachigadzira makuva, kutamba makuva chaiko mumwedzi wambudzi. Zvichiita rini? Mizimu yacho munodeza tani. Zvinova zvinhu zvisingatenderwe. Ko iwo mudzimu munozomzvera sei ivapo? Zvinhu zvinoitika kamodzi pagore. Zvinhu zvinoitika kamwe chete pagore. Asi unoona vanango achirepera. Asi vamwe unoona vachizvikoniwa. Zvinsiyana. Zvinosiyana. Ukamva kuti pana tateguru akugwa tateguru akushanda mwezi wa mbuzi. Wakanzwa kuti pana tateguru vari kushanda kana kuti mudzimu uri kuita chivanhu mumwedzi wambudzi. Peno zvidasiyana nakuwera pamuzimu. Hatizivewo kuti mudzimu rudziyo pamwe une umwe mudzimu wakasiyana nemimwe midzimu. Haikona ife anatasva. Kwete isu vanatasva. Ita rini moda mene. Hatiite maitiro akadaro. Apa lero. Iko zvino nhasi uno Kupeta machira. tateguru tasva vari kupeta machira, vari kuvhara basa. Ate kufika kati pamwedzi wa mbuzi. Kusvika pakati pemwedzi wambudzi. Mwedzi unenge wakura wakuma kana Mwedzi unenge wasimba wabva pautete. Aiwa, zvinenge zvakuchikodzera kuti tateguru tasva vachitanga basa. Saka ifara ndikureva ine. Saka iri shoko randiri kutaura iri, Ndikureva kuna anzangu amarombo. ndiri kutitaurira kune vamwe vangu midzimu seni. Noendawo kumabira tikaona mochiswa pasi mwowa wa mbuzi funa kunge iwe udapeta machira. Ndinokukurudzirai kuti munge muchiendawo kumabira, kumabeta anoitwa mumwedzi uno wambudzi. Monge muchinokuta nawo nesvikiro dzose dzinenge dziripo ipapo, dzichiita chikarangadoro richiiswa pasi, machira uku makapeta zvebasa rechivanhu makamira kuita. Kupi na kupono kuribe kusina pondoro. Kungava kupi nekupi munyika yese yeZimbabwe hapana nzvimbo
dzisina mhondoro, hapana nzvimbo dzisiri kuitwa chikaranga chedoro rebeta rekupetera kupera kwegore. Izvi ndo zvinyangiza kuti apa pana marombo apa paribe. Izvi zvekupetwa kwemachira mumwaka uno ndo zvinotaridza kuti pane mudzimu wechokwadi here kana kuti hapana mudzimu. Kana museu chao unosvika pakuguma chero mugwagwa chaiwo unosvika pakupera, ani ndizvo vazukuru. kana kakumba mbeva pasi asi musina unosvika kuti kuribe musina. Chero kune vaya vanochera mbeva vachitevera mwena, asi mwena unosvika pakuguma. Iyo ndo tembo yekuti nkomwe ifuna kuti imbo yawo kupinda kana chikafu ije bwino chifunura. Iyi ndiyo nguva yekuti ingava homwe ikwanise kuwana mukana wekuitawo zvimwe zvainosunungukawo kuitawo zvinoitwawo nevanhu panyama isina kubatikana kuburikidza nebasa remudzimu rinenge richiitwa. Ndizvo here ndo kana tembo yekupinda kumazi kasamba omazi musamba mankwara ndo tembo yekudya magoma. Ndiyo nguva yekuti mudzimu homwe ikwanise kuendawo kumvura yonogezawo mushonga ichidyawo makoma zvekare anoisimbisa homwe. Ndo kani yatikureva lero kuti izvi kune vese vakuzvimva afuna kudziva kuti tsopano kuyamba lero atasvu aima apera nguo. Iyi nhau yandiri kutaura pano ndiri kuitaurira kuti kunani wose angada kubatsirwa kana asingade kubatsirwa anongodawo ruzivo agone kuziva kuti tateguru tasvu zuva ranhasi izuva ravamira basa, nekuda kwekuti mwedzi uno watava wamwedzi wechiyera-yera. Saka tateguru tasvu havachazipa basa vamira kusvikira pakati pemwedzi waNovhemba, mwedzi uchinge wasimba vachange vakutanga kusimudzira basa kuenderera mberi. Kuna vanangu vari kunze kwadziko muno murati muno. Pane vamwe vese vari kudiaspora nevamwe vari muno muZimbabwe. Pakati vese apa masiku ndeyakubhuka. Mazuva iwaya tateguru vakapeta machira vasiri pabasa. Inguva yenyu yekuti munge muchigona kubhuka kuti kana tateguru tasvu vatanga basa munenge muchizivikanwa kuti makabhuka kare. Ukakwanise kubatsirwa nekuchimbidza. Ukabhuka uchipasiwa numero namba kuti uri panamba yakati. Panguva iyoyi makange muchikwanisa kubhuka munopiwa marisiti uye munopiwa manhamba enyu yekuti muzikanwe kuti pamberi pako pane vangani vanokutungamirira kana kuti kushure kwako kune vangani variko. Kunyange kana uri kunze kwediaspora kwauri. Kunyange uri mhiri ikoko kudiaspora. Ukabhadhara kopiri yako. Ukabhadhara mari yako. Unonemberwa risiti. Unongonyorerwa risiti upasiriwa pa telefoni. Uritumirwa pa video risiti rako ugara naro. Utumirwa pa telefoni. Unotumirwa pa phone risiti rako ugara naro mufoni. Na namba yacho kuti pa namba yakoni. Nenhamba yako yonge ichizikanwa kuti uri panhamba ye. Unongafana ndokureva? Mashoko randiri kutaura. Apa nganyandareva rapacho muna mafara nayo. Saka vazukuru vangu mashoko angu andataura aya mune mubvunzo here kana chimwe chichemo kana zvimwe zvekutaura? Inini sekuti ndingakuda kuwedzera kuti hongu pamunenge makavhara ipapa tine zvimwe zvirongwa zvakaitwa natateguru vachibatsira vazukuru vavo zvatanga tisati taburitsa. Saka zvirongwa izvi tichazenge tichizviburitsa zvakare tateguru pavanenge vakazorora. Saka vazukuru vasazoshamisika kuti zvino matare ari kunze akavharwa ko izvi zviri kubva kupi. Ichokwadi waitako muzukuru. Ndangoti ndingowedzera ipapo sekuru. Zvakanaka ndizvo chokwadi vazukuru havafaniri kuzokacha madzika. Pane zvirongwa zvimwe zvanga zvakasiyirwa pamunzira zvisiri zvekubatsira vanhu asi zviri zvirongwa zvichange zvichienderera mberi. Saka vazukuru vachazoona panguva yekumira kwebasa tateguru tasvu vachifambira mberi nezvirongwa vasakacha madzike. Hakusi kushandirwa kwevanhu asi zvirongwa zvavakungopetera kuti zvisvike kumagumo. Inango nkani kuna wanango pangona ubwela mundu ali serious arwara pasiwa mankwara basa anopasiwa. Imwe nhau ndiye kuti kunyangwe panguva iyo inoyera chikaranga kuti chinge chichiitwa pakaita munhu anoita emergency yekurwara, aiwa veemergency tinovagamuchira zvekare kuti vanouya vanongopiwa mishonga yekurapwa bedzi. Okay.
apa ndifuna waleva pachivitiviti lero ndiri kuda kutaura pano pachivitiviti apa vazukuru mese muchinzwa anangu ambona wati atatu nkomweyo anangu aleva ati nkomwe idanaka nkomwe idadatani vantu asaziva zvekubwera kuti ashandiri vakubwera kuzayembura nkomwe vanhu mose vazhinji venyu vanoyemura kuti tateguru tasvo yakanaka wena vakarurama tiri kuda kuti muzive kuti tateguru tasvo vanotoriwo baba vane mhuri dzavo saka kuyemura kwenyu kumwe kwamunoguma makunoita kunokanganisa pamhuri yatateguru tasvo saka kana zviri zvekubatsirwa zivai kuti munenge munofanirwa kunangana nezvekubatsirwa pamakomenzi enyu ngayanangana nezvekubatsirwa kwete kuzopedzisira makomenda kuyemura tateguru tasvo vakarurama vakanaka seni hangu zvega ndiri panapa ndine vamwe vanototi zvega akaroora here tiri kumuda kuti atiroore kwete takaroora kare siyanai nazvo munoita izvo uyu pfumukazi wamukona mukadzi adagara pakonde kana pane munhu wechidzimai wamuri kuona akagara pedyo natateguru tasvo ndo avou ndivo mbuya tasvo apa vanopikira nkomwe ndo madzimai ehomwe yatateguru tasvo apa penango muna mafara maviri kundoreva kuvachisa vantu vari kuunzwa ina kuponai saka gogo vazukuru vanenge vachikudai vangangogumbata kudai sobvudzi chiyerera sezvatiri kuita izvo saka vazukuru vanogona kungati vamwe mutaure mbuya saka tiri kukumbira kuti mungotaurawo 2-3 words kuvazukuru venyu vanofolowa tateguru tasvo kwandiri ndongoti kwazwai vazukuru ndini mudzimai wehomwe yasekuru tasvo ndinongoti folowai sekuru tasvo pana Silai Robert uyu vanokubatsirai musaore mwoyo naNovember uyu sekuru tasvo kwavari vanenge vanemi vachikuchengetedzai vasukuru vavo ndinotenda ava ndo akomana vangu vadezi ndovambira vanongonekana zvinokomisa tine vamwe vakomana vatatu vakagarapo vakapfeka zvakafanana ndo vanagwenyambira vatateguru tasvo zvakanaka tinotenda aiwa mabvana vokure sekuri ana gwenyambira tinotenda isi nekuramba muchiona muchifamba navo nevazukuru venyu zvakare aiwa mbira vanodzifarira saka tinoimba kuti basa rinoramba richiendera mberi patinodzoka muna November tatenda zvikuru Thank you.
tate guru tashu. Chira lukone, chira funanga ari vakadetemba. Deda ishiri adetemba solo. Aro pa telefona. Kuya uzobatsira unoyopiwa mushongo urapwa makumbo asi kuzosangana na Tateguru pakati pa November. Ndatenda mzukuru wangu. Passei bucho. Voltei. Nego. Unaolewa kupita machira matatu kuti kupita pamwezi uno wambudzi parolewa lini saka iwe tapeta lero tazitsudzura pakati pa November. Zvambondoro zvenyika ino zvesana uzunziwa inguva yenyu tate sekurushiri yatiri kukupai tinodarira kuti panguva yatava inoyi muri kuziva kuti tapinda mumwedzi waNovember. Mwedzi waNovember wagara zvoreva tamumwaka womwedzi waNovember usingaitwe chivanhu. Saka iko zvozvo muno mudare tapeta machiri aTateguru kureva kuti Tateguru havachashanda basa kusvikira kana mwedzi wasimba. Ndopatuvamwe kana mwedzi wakuma asi toti mwedzi wasimba kureva kuti pane pakati paNovember sekunobva kuchizosimudzira mberi nebasa amachira tapeta. Saka taisa imi sekurushiri pamberi semuteketi munoteketera kumhepo yekwaTateguru tasvo. Saka iko zvino sekurushiri inguva yatakupai kuti moteketa kurongedzwa kwemachira nekupetwa kwemachira kuna Tateguru. Ndafana kutsudzura ungavaloda kuda manga. Tsudzura nguwe. Iwe damanga papa payati kutsura. Sunungura ako nini? Nguwe kasunga mpumwa jira kasunga mpumwa sunungura. Tsudzura vale. Varani. Tateguru pakabatwa pakaonekwa aiwa kwaiva kuri kupona kwavazukuru wenyu kududza kuti aiwa nanhasi vachiri kungopona asi zvazaita shanje mwedzi wedu pawawa mwedzi wambudzi pawawa kana uchinge wagara muchivanhu chedu kududzira kana kutaura kana vanorora chaivo vanonesa pfuma zvinomiswa kana vanotamba makuva chaivo zviноmiswa nokuti umwedzi unenge wemhondoro dzemvura kududza kuti vemvura vaye vanenge vakutsetera vanoreva kuti nguva yebumharutsva panenge pakichitwa chikaranga chizezuru kana kuti chivanhu chedu kududza kuti vamwe vanotaura vachiti vanenge vakuita huruva hwahwawo huruva vamwe vachidudza vachiti kamutimuti vamwe vachiti vanodudza tsadzo kududza hwahwa hwemvura nokuti mhondoro dzinenge dzaakutekaira ndo dzinenge dzasara pamaturo kana kuti dzinenge dzasara pakuita chikaranga chedu. Saka aiwa Tateguru ndinodudza ndichireva kuti pamakaita ipapo aiwaka kana ropasira kanzwa novose vari kunze vari mumasango vari mumamisha vari mumadhorobha vari munzira vari mudenga vari kunze novari mumvura mumapako kududza mumuninga kureva kuti vanonzwa chivanhu chedu kuti aiwaka mwedzi kana uchinge wagara wambudzi zvoreveiko zvoreva kuti aiwaka vepasi vanenge vakutekaira mbuya nehanda sekuru kagumi chaminuka
nemhondoro dzavo dzose nowose vari mukati menzvimbo ino yavari kushanda ivo sekuru tazvo. Aiwa, zvinonzi gadzikanai. No, vanenge vakunzwa kuti aiwaka mutekairi wataura kuti aiwaka takuchisunga matare kududza kuti takuyamisa, takuyazonjera, kuyamonera kuti aiwa matare aya aiwa azomiswa, zvichireva kududza chivanhu chedu. Nokose kwamakafamba muchienda nzvimbo dzese kunovakwa namutare, hwedza goto, dorowa zaka, jerera, nokwana roi masvingo, bhurawayo gokwe, nokwamakatenderera zambara bandimba tsenga mutasa mdzinga dutu, dharweni madziva gora, nokwamakaenda guruwe kwa mudhindo, nokwose kwamakapinda kuruyamuro, mukapinda mukananga muna tsenga, mukanobuda muri mamusaso, mukaenda kwa chigango, konobuda kwa bveke, kana naivo vese varwere vari kuzviziva kuti aiwaka. Mwedzi uno mwedzi wemvura, zvinhu zvese zvinenge zvamiswa, miti inenge yakupfunda, mhondoro dzakutaura vakaita vese chimina vanenge vakuhwandirwa ndopavanojiwa. Saka naipapo aiwa tasunga dare redu. Ndinotenda. Mazuva achavirikana kududza masondo edu anokwana akita maviri. Rokutanga kutoverenga iro ratakutopinda kubva nhasi. Masondo edu maviri kana achinge akwana kududza kuti aiwa dare redu mwedzi wedu unenge wapinda paipa unonzi wakora, dare redu rinenge raakutanga. Ndinotenda vanhu vakapinda nzeve kawara bonde, unyumunyu ari nani pana dzoro riro, wateerera, ndatenda tateguru.
aiwa nawe aiwa ere urombo garande aiwa urombo wana wadambura aiwa ere urombo garande aiwa urombo wana wanetseka aiwa ere urombo garande aiwa urombo wana wadambura aiwa ere urombo garande aiwa urombo wana wabarara aiwa ere urombo garande aiwa urombo wana wadambura aiwa ere urombo garande Bueno.